Tisikaziva kwabo saka takazomutsvaga timataziva kuti ndiwapfuura ndiwatirawo saka tatoda kuti timuturire mwana wake. Asi ndichiziva inini musati maturira uyu anga aine zvinhu zvake zvaakanga ainazvo asati arwara nepfungwa zvamakatora imimi. Zvinhu zvacho mazvidzora here sogari munomuturira nezvinhu zvake kuna baba wacho nezvinhu zvake nesitende yake zvese mumuturira kuti ndo baba wacho waziye. Zviro zvakatorwa nemunun'una. Munun'una wake ndiye akatora uri pano. Ari kupi? Right. Tudedzane mugare mese. Right. Ndio wakatora zvinhu zvake zviripi? Takashandisa zvinhu zvake zvaishandisika. Ogoshandisa zviro zvemunhu afa here? Kwete. Saka unoshandisa sei? Handi munhu akanga ari kurwara nepfungwa achibva aponda iyo mukadzi wake. Handi sandizve Hatakangotozviningirwa zvapeitika izvo kabva taenda kujeri musati manzwa iwe wondodya zviro zvemunhu. Unonzi anezita izvo? Chiwandika divorce. Ina uye akaitika kwaishe Gwasira kuti anga anorwara nepfungwa saka akauraya mudzimai musakuziya ndokubva asungwa kuenda kujeri. Aenda kujeri akazoonekwa kuti pfungwa dzake dzinotoda kuti amwe matablets achidi kuti dzirambe dziri stable. Zvari kuti uri kumwa kana matablets ako saka mwa matablets zvinovhiringi. Saka uyu aenda kujeri ndokusiya anga ine zviro property yake yakawanda ndokusara pamusha ndokusara kwakudya kutengesa mombe anga ine chi matongi mafertilizer magwere magedi nelisti bhukuresi. Saka zvinhu izvozvo hazvipo zvinoita kuti abatsirikane. Saka uyu nehama dzacho wakatora wakadyo. Saka uri kuuya kuti taakuturira ndo yatiri kubvunza kuti woturira here nekuti inyaya yakabva nemudare munomu uye kujeri kwawakamudzora wakaunza tsuru dare rinei kuti tuone kuti zvinhu zvake zvidzoke kuti awane kutanga patsva zvinotozivikanwa kuhurumende. Mambo sekutaura kwavari kuita ndandiri kuona kuti zvanga zvakanaka kuti pave nelisti yezvinhu izvozvo kuitira kuti dare ringe richinyatsoziva kuti izvi ndo zvinhu zvakaita zvakatorwa now pane zvaanenge akusungirwa kuti abvise zvakuda kuzikanwa futi kuti achabvisa here ari kubvisa rini mazvona. Ndiri kuona kuti zvikava nerekodhi yekuti pakatorwa zvakati nezvakati iye anga achibvumira uyu wacho ari kutaura ava baba kuti vabva vawiriranawo nazvo zviri kutaurwa nedare zvichibva kune mumanga. Uye ndosati makanganwa ndakanganwa ndakapuhwa chibage chezunda saka ozouya tozokupa chibage chekuti munondorarama naye muchimupa chikafu kusvika paanozondorima achizoenda mberi. Handiti Ishe Gwasira patinokupa allocation muhamaita kuti mupe special allocation yake. Right. Mambo sekutaurwa kwazvakamboitwa nevekujeri waya zvakanaka sekutora kwamazuva aita kuti wauya
nyaya iripo ngekuti vachidzosera zvinhu zvake zvose ngaapigwe zvinhu zvake zvose ngekuti vamwe makuti advantage yekuti uya akanga aita zvimosara mototora motopona nazvo mototiza futi iyo sara achishubika saka list yacho iripo here zvinhu zvacho iripo inani iyana engine ipo Facebook yakuri nezvizvo Ngozi iwe ndiwo wakamirira mhuri uchida kuti uri kudzora. Saka tiri kupa list iyoyo kuti mudzore zvinhu zvake. Andi nekuti hamungandodzori munhu imi makadyira anototangira pai. Anototangira pai. Kubvunza iyoyo. Ngomana nesa because gada mukamupa chikafu chimashibva kunesa atambiri. Aiwa isusu hatisi kutaura kunetsa kwechikafu tati zvinhu zvake. Nekuti pamwe anenge ari kueka nenhayo kuti pamwe anenge ari kuti munoda kundiuraya nekuti makatora zvinhu zvangu. Zvazova asingatambiri chikafu chenyu. Because now iri pazvinhu zvamakatora. Noti pamusoro imambo, akatora namambo. Akatora zvinhu ndinizvo zvatatautasira kuti tingadzosere mafertilizer. So nekunge zvinhu zvakatiomerawo nguva iniyo madhadha hatisi kubatika kuti ane disi regatinzwe darione kuti zvinodzoka ndezvi. Pamwe tingati chibage chamakatora taakumupa chibage ndokuregerai chainga pfukutu. Zvakatikwa ndo zvakadzoswa here zvakadzoswa zvacho izvi changamire handi zvangu zvinhu zviri kundonongwawo kwazvirongoya ndaitofunga kuti pamwe ndiye ari kuzvishandisa asi handi zvangu zvinhu zvacho zvese zvakafa zvese zvakadzoswa zvangu ini zvakadzoswa mapaipi nemainjini negeji geji racho rakafa nepseki nemamwe mapaipi akatodzoswa handi zvangu nemapadza zvakadzoswa nemagwejeri zvakadzoswa handi zvangu toolbox yangu yese pakadzoka wheelspanner nesando 4 pounds hama nemashima aya spanner aya haana kutokwana engine yekutanga ndo akadzoka engine yechipiri haana kudzoka manyowana anda ndakatenga ekutengera ebasa resaya ese haana kudzoka ese hapana chakadzoka maakso machiziri nezvese hapana chakadzoka pakangodzoka ito tushoma twakanga tiri mumigomoso ndokangodzoka twaungefanika kunga utobedzi kuti tidzitadzokesa zvinhu basi pasina chadzoka changu nepuseki yacho haitona kana muroma haina kana chi ende handi yangu ini taurasi yakadzokesa chandongoziva kuti ngeyerudzi zvese zviri kudzoka zvakana pipe yacho yakadzoka 100 meters inde handisina plain pipe yakadaro angu anga akatodivhaidwa anga ari mundima dzavo anga akasetwa basa rawo saka zviri kudzosera zvese izvi hapana changu akashota ikachanga zvakashota pane zvishoma zvakadzoka anga ine ma 90 kgs akaiswa macompound C anga ari 36 bags chibage anga ine 26 bags njera yekudya anga ine 4 bags petrol chigubhu mamine 20 liters yanga iri muchigubhu neyanga iri mujerikeni then diesel oil mamine 5 liters engine oil 5 liters passport arena kudzoka pati 27 zakanzi 27 volts nesolar watt solar panel racho 70 watt mainjini zvakadzoka but zvakafa madhongi pakadzoka 5 mubvuto spirit level yakasara mangani akungaenda ari 7 pakadzoka 5 mamwe akafa mamwe akadzi akafa saka iye
zvimwe zvacho zvaakadzosa pachibage akaunza nepseke yeblue, akaunza 2 buckets dzazvine zvipanera, akaunza 50 kg yechibage, akaunza keni negejo nejoki neplastic drum metal ne2 mapadza ne1 demo. Madhongi akadzoka apa i4 wataracho akazotera nenguva akawanda. Mapaipi 60 mm by 140 pipe yakauya 1. Tube 3 kg maize seeds, basket, pot, 2 plates, mugoti nespoon. Ndochete zvakadzoka kubva pazvinhu zvaangainazvo. Iyo dare ndo nhau yacho iripo iyo. Changamire ndiri kudzoka futi ipapo ende zvaita zvakanaka. Saka ndinoimba kuti ishe zvavaine list iyoyo zvavida kuchionekwa nedare kuti zviri kukodzera kuti zvinge zvichinzi zvinofanira kunge zvichidzorwa apa zvakaonekwa nedare nemaongorere anoita dare kuti vaone kuti zvingabviswe nezvirani necessary kubviswa palist, asi zvinge zviri palist kuti zvijeke. Hapana chinganzi chichiri necessary pakubvisa. Zvinhu zvinofanira kuti zvidzoswe zvese sezvazvirichete chakadii. Ndinga kumbobvunza pawerengwa listi wakateerera kuti zvawerengwa apa ndizvo here zvinonge zvamange mechinzwa zvichitaurwa. Imimi mune zvinhu zvacho ndizvo saka Changamire ini ndiri kuona kuti ngawadzorere munhu zvinhu zvake vari kubvumirwa nazvo wamudzosere. Right. Auya achiti taakuda kudzora kuna baba wacho. Imi baba wacho munoti chii? Kune zvinhu nauye zvinhu zvinofanira kuti zvidzorerwapo zvinhu zvake. Hanzi imi baba wacho kuti munge mwana wenyu hanzi tauya kuti tikupirei kuti mwana wenyu uyo munoti chii? Andioni paine chakaita kuti vandipe mwana, asi nhau iripo ndeyekuti kana wandipa mwana kuti ndizodzoke mumusha mawo nemwana uyu akuterazve zvinhu zvake, tinoona kuti ipapapo hapamiri zvakanaka. Tinenge tatombana chinoita mwana wenyuka ari kuda kuti anga aine munhu anomuchengeta, achimupa matablets, achimupa achiona kuti ari kudya here, achiona kuti chii. Manga kuti uku ari kutoti kudya haadyi chikafu chavo nekuti anotya kuti ndinoroiwa. Ziwana wakatora zvinhu zvake wachitofunga kuti atondofira ujeri. Saka icho chikamu ndochati kuti imi munodi irudare tichiona kuti zvinhu zvidzoke. Changamire panenge pakati umi mukomana uyu waakugara handiko kunogara baba vanogara kumutemaru uyu ane musha wake nezvinhu zvake zvese zvatuka. Aiwa chatinota I think kana uri kunzwisisa kudzora kuti andorapiswa handiti wachimonita kuti asvika chimusha hatira kuti anoregera musha wake, asi opuhwa mumaoko avo kuti anodii wandorapise mwana wachirega kana wachida pano tinana chiremba vanokwanisa kuti chiri kunyanya kukonzera pachiwanhu chedu isusu chinoonekwa kuti chii chinokonzera kuti pfungwa dzake dzimbopote dzichidaro, handiti ari mumaoko avo. Izvo kudzosa zvinhu tochipa awa kuti wanoda nguva yakadii kuti wandounganidze kuti wapa listi iyo
zvimwe zvingakotore nguva wachidzora sekuti zvimwe wakadzora but zvimwe zvingatore nguva wachidzora nekuti apane pasina mari yacho asi vari kuti baba wachiite responsible tiri kungataura kuti mwana uyo anoda kuti atombochengetwa semwana muduku wamuone wachimurapisa izvo zvinhu tichiona kuti zvidzoke ndo wanga uri mubvunzo wangu ipopapo simudzaizwi ipopapo zvefuti zvakare iye wacho pachezvake asisiri mwana mudiki asi iye taidzima ndikabvisabati orai vanhu kuri kuoda kuti foni inovhiringidza mutani ipai mupurisa akuzotaura naye nauya ndiri kutsanangwa ndee kuti uyo asisiri mwana bo atomunhu mukuru asano nauya abata inhauye neurwere uripo saka kada kuti tizwo kwaari iye kuti zviri kutsanangurwa mudare izvi unozvigamuchirawo sei tiri kubvunza kwauriwe mwana mubvunzo uri kubvunzwa nababa uyu bvunzo wabvunzwa nababa ndinotenda hangu mubvunzo wakanaka nhau iri kutaurika mudare kana iri kushandika mudare yauya nerutivi rusiri irwo rutivi rwayakauya naro nhau yanzvenga panhau payanga iri kufanirwa kuenda chaipo chaipo yaenda kurutivi rusiri irwo rutivi rwayaenda handirwo payanga ichifanira kuenda chaipo chaipo ndepapi vanhu veprison vaifanira kudai vari pano vachisarenda vanhu ava kuna ishe imimi changamiri dai muri mavataurira kuti nhau yenyu vanhu venyu ndaunganidza vamakataura kuti muda kuti muone ishe semataurira vakaita kuti kunzi munhu yaronza asiwe kuna ishe vakati munhu ndinotenda zvikanzi siyai munhu uyu kuna ishe vakati munhu uyu kuna sabhuku hazviti kuti musiyai kuna sabhuku munosiya kwandiri vanapfumbwa vangu varipo pakuda kutaurwa kubvunzwa chete kunzi tarisai mazvipa here kuti topa munhu ishe chete iwe urida kuenda kwaishe ndizvo here iwe urida kuenda kwaishe haudi kuenda kuna baba handidzokeri kuna baba ishe wacho aripo iwe ishe rega ishe wazvipindurire kawaripo vazvora basa renzero badzishi rakaoma vanozviona kuti basa redu rebadzishe nemadziro rakaoma regai mupe henyu zunde wako mwana mukomana uyu tini warume wekujeri akatibudisa mashoko ake nana sekuru nemunhu kuti inini ndabuditswa nejeri kunzidzokera kumba makatadza kuuya uzondiita sei kuzonditora ende shuwawo kuti atorwa akatogara kutanga kutopika mujeri nenyaya yekuti uyo akaziva kuti ndikanomutora munhu akuda zvinhu zvake hapasisina saka kuti ava vamutoe chikafu mukuru vanotoziva kuti nyaya yangu iri kuporiswa nekwamama haatambiri because ungandipa chikafu mobva mandiuraya kuti nyaya isaitise zvinhu zvangu zvirowe saka nyaya yapo ndeyekuti kuti apiwe mapiritsi neavo hazviiti aakuda kugara nasabu naishe wake akashaya chibage uya patiri akaiwanawo chaawana anomusafu togara zvakanaka saka nyaya iripo ndeyekuti anoda kuti jeri ritaure kuti awa hadzizama dzazvo rakaunza kwandiri ka ini ndikazopira ishe saka nditenda angodzoka futi
nekuti jeri rakatounza kuti aiwa taakukusira imimi madzishe munhu wenyu uyu. Nyaya yatikuona ndeyekuti ava vawadzorere zvinhu zvake ishe takamunono takamusiyirwa haana dambudziko ishe muri kumonita here kumwa mapiritsi ake ende sofo zvese haana dambudziko haana dambudziko kana kuklinika anotoenda yega kunotora mapiritsi ayo unotaridza nemadhetsi zvese chinhu chake chese chakanyorwa pasi ipapo kana akadyara domasi anonyora kuti ndaridyara ndaisa kapu 5 musi wakati kuti asakangana murimi chaiye pamwe pandaida kuti taurei pamusoro pababa pane mubvunzo mavabvunzora kuti munozvigashira sei. Baba wanogashirwa kuti waziziva kuti mwana wavo amumaoko mavo, haachisiri mumaoko mekwaigara, asi kuti amumaoko mababa, kunyangwe achigara hake kwaanogara, asi wakuziva kuti mwana wangu ndini ndaanaye. Kana pane dambudziko rese rinenge raitika, baba wanongotaurirwa ende wokasika kurigashira achiziva kuti mwana amumaoko mangu, kwaaigara haachisiri. zvechokwadi zvinhu zviripo zvemukomana asi paakudiwa ukama zviri kureva kuti paakuda kuti pafabve kuti pajekeswe ukama hunoupenyu hwomurume hwekuti kwaangari kwana sekuru hawana chokuita here mukati mekurwara pfungwa kwaakaita ndonhauirwa ndoradandinotika baba vaifanira kuti vachimbofambire mune mwana wavo wainana sekuru taimbovaendesa kuseri kwechuru kuti wamboende dare timboribate nawo kuti rakamira sei. I think ndo zvataifunga kuti madzishe tichafunga sei izvozvo. Baba zvawauya womboenda kuseri kwechuru kuti rimbozeiwe kuoneka kuti chii chinofana kuitwa kuti mukomana uyu zviro zvifambe negwara rakanaka. Dzese dzakabva dzisingadziti kubva 1980 ndichizvara mwana baba wacho waripa nyanzvo dzangu dzina baba wangu hapana yamuzi hapana haanoziwana naye ani pfumba here pfumba alright hana hama yangu yangoziva baba vangu variyo hanzvadzi dzangu uyo ihanzvadzi yangu mwana mukomana munhu haana yangoziwana naye. Saka nyaya kumatare makutaura kuti tiende kumatare zvakanaka nokuti tiripo tese. Nyati. Sani Chamiri pane nyaya yataurwa naiye mukomana yekuprison. Ada kubatsirwa kuti vekuprison wakatouya unomusarenda kuna mambo naishe. Saka kusawapo pano hatisi dambudziko ba. Wakatomuudza kuna mambo naishe nokuti ndiwo anogara nechi newana. Nekuti namunza chobvunza muprison. Ayo data ipindura iwo I think hauna kupanzwa ipapo. Ngatotaura kuti vakasarirwa kwandiri ndikazodaidza ishe. Okay, ngatiyeke timupfupise endai kuseri kwechuru then modzoka toona tibatsirane but zvinhu zvinofana kuti zviri zvidzoro ndo patichazouya tichipedzisa ipapo sori ipapo tiri mudare kwaishe nhauye vanhu avo wanga wakatosiyiwa zvachose munhauye matare yamuri kupinda inini matare imomo nditorimo matare ava vanhu avo vakatonzi hawachisina chawachafanirwa kutomboita kana ruzivo nezvazvo nekuti hawatotenderwi mudare nekuipa kwawakaita mukati meupenyu vangadai vari wane dare iroro asi havachatotenderwi zvachose nekuti wakasvipa mukati medare. Saka izvozvi zvinhauye iripo iyi yakutoda ishe nasabhuku ndo atoriwa ndima wacho ishe vari kutoziva batakanga tari nhau yakanga yapo haisiri yepfuma iyi. Pane nhau iripo yemabhuku aripo nepepa reprison nemabhuku aripo arida kutoshandwa basa
rida kutoshandwa ipapo kwete yamuri kushanda iyi yakatonzi ngaiturikwe vanhu ava vachazodiwa mudare kana nguva yacho yakwana vakudaidzwa munhau dzawo idzi saka nhau yese yamurikutai ine nhau ine gwarara ngatisimukei toenda kuna chiremba ngatisimukei toenda kuna chiremba tozoya toita nhau dzese dzauri kutaura handiti toya tichidziita tiri kuenda tiri kuda kusvika ipo pauri kutaura kasi ndo pandiri kuda chapuchapu nhasi uno tisvike ipapo anosvikika pese ipo nachiremba dendera nemhuri pambeya imhuri yani chiremba chokutanga atanga kubvunza kuti nemushamei akambodeura ropa ndiyani mhuri yese yakaramba yakanyarara tofunga kubvunza rutatu ndo pazodaira paaropati mukomana uyu zvikanzi mune hezvo makambofamba muchitsvaga kana zvii zvikukonzera kudaro nokuti musha menyu ndikuona mune muranda arimo kana kuti urobwa urimo zvikanzi ndinoziva asi ndambofungira mawakagadziriswa sinzona chiremba wakambotendera zvikanzi aunagadziriswa chiremba ane paakaita asi akasiya asina kupedza urombo uo makatadza kugadzirisa sekudaro ichabatana matemo kumbedano gadzisai urombo uo upfure kuzobatana neurwere mukomana nekuti hatigoni kutsvaira panze tichisiya mumba mune marara saka darirawo kwawirirana naro chiremba akati ndikubatsirei ndora mombe dzangu 2 nembudzi 4 dare warawirirana naro wati timbonorangana panze anisikuwazorangana kwazvitsana pato asi wawirirana nedare ravo mawirirana here nemombe idzodzo mombe kani 2 chiremba anotora 1 ani mawirirana nedare wachiremba uyezve mazowirirana nemuripo wachiremba ndomubvunza bvunzo redare ichokwadi semasanangiriro ayo aitwa uko ndizvo zvochokwadi asi nhau iripo dambudziko randiinaro inini nderekuti handina chandiinacho izvo zviri mudzimai wangu akashaya pane gore repashima akashaya mbatyika dzake ndakatodzichengeta dzirimo munhu pana tezvara wari kudawo zvavo zvakasara asi ndiri kutokundikana kuti zvinhu izvozvo ndipagadzirise ipapo ndine vamwe vana vakasara vana vakuenda kuchikoro izvozvi kune zvikwere zvekuchikoro handisi kutokwanisa akamoita sei dambudziko renyika nokuti chiremba ndiye anoda kuti agadzirika dambudziko handina mombe mbiri here samuita sei mumirira matemo ari kutaurwa kuti aite futi apo hapana kumira zvakanaka zvinoita sei aiwa inotenda yacho nhau yamuri kutaura iri kunzika asi taakudzokererazve pechipiri ndambotaura kuti vanhu ava kuti ndizouye kunemi kuti nditsvetwe kwamuri mambo nevanhu veprison kana kuna ishe kana kuna sabho vanhu ava vakanga varipo dai varivo vari kutouya kotaura nemi kutokumbirawo matare kuda kuzarurwa kuda kuziva asi ivo ndo wakanga wanga wakatosunga mabhureki ezvese ini ndakanzosapumbe munhu kana kuti sanongedze munhu baba mai hama kana shamwari iwe famba wega kwauri kudini kwauri kuenda saka muri kuona ndingori ndega kuda izvi uya kwese kwandiri kuita kwese nekufamba kwese avo warikuzikana kunzi varipo asi kuti wazvisimudze hawana chavanokwanisa kuita muupenyu hwani nekuti wakatozvitadza ane ndima yese ndini ndiri kutoshanda ndima yese kuda kutogadzirisa zvese nezvauri zviri kutowanetsa zvacho zvinetso zvavo zvacho ndo zvandoda kutogadzirisa inini wacho ndosaka ndiri kuya kuna ishe namambo handina kuti ndauri nawo tigadzirise zviri wanetsa kana zviri pandiri hawazvikwanisi nekuti hawana zvawanoziva ende hawana chavainacho
Saka tikada kuamanikidza kana tikada tikakatidze titanga fanika tira kutsvagiridza kana kudai yakafanira yatatura yepfuma iya kuti wepfuma wakwanzinga wasiwe tikada kutsvagiridza kuti pfuma iungane tiri kutorya nguva imwe yatinofanira kunge tiri kutoshanda imwe ndima iri kutaurwa pachena kunzi ngatiende nendima iyi zvese izvizvi zvinokabvirwa ipo papa tiri kuda kuenda ndo pane ndima yese pana Ishe namambo naSabhuku apa ndo patori nedare rese awa dai wari kutosarenda kwamuri kuti changamire ndakundikana uyu mwana uyu endesaiwo kuboarding ndo zvirudiwa chete ndira kuenda kuboarding ini mapepa angu nematsamba ndinazvo ndoda basa una Ishe ndo zvandakataura kuti mapepa arikuda basa chete saka hawazozviziva bawo ikwakanzvengwa nemazviri zvese inhoro ndeye mapepa awatori nayo ba awaruzivawo zvawatsanangurwawo papi zvisitori izvo zviri kufambirwa nendima dzemapepa mapepa atomberi tatokure nawo saka wanga wakasiyiwa kudaidzwa kuda kuoneswa bedzi kunzi wasaine chete kuti mwana wa Ishe namambo naSabhuku chete wakasaina ipo papo ndima dzese dzabva dzatobuda pachena zvese zvabva zvatofamba iwo wachanga wachidaidzwa manje wachadaidzwa kunzi nguva yenyu yakwana uyai pano takufamba nawo saka ngatiwaturike hatiwadzingi batoturika kuti chautorai isitopinda mundima dzani zedu toenda kwatiri kuenda Ishe wari kuziva kwatiri kuenda nhoroondo yese wanayo pane zviripo zvitoripo ndima dziripo dziri pachena pene dzekubiridzira vayo pane ndima dzitori pachena makasiyirwa imasi makahwandirwa futi pamakasiyirwa nawakakusiyira yawo wakakuhwandira yawo wana kubudirai pachena chaizvo dai wakabudirai pachena izvi mungadai makuchitanga kuziva kuti tiri papi right pandare ndinoda uchenurwapo murume uyu zvaanoedza kutaura ari kuti ava vanhu ka kuti wasumudze nyaya iyi tiende kumatare hawana chavaina asi ini ndogona kushanda kuti ndibhadhare chiremba matare angu aitisi zvifambi zviiti ndo zvaari kuedza kutaura kuti matare angu ini ndikuda kuita naIshe naSabhuku namambo ava siyanai navo ava ngawatosarenda iyi kusvikira mwana wamambo ndo pane nyaya ibaba saka imi Ishe moti chii nekuti mune mwana mwana agara kuiwa kuti pane muramba totoita zvatakachaiva kozi mabhuku akabuda unonyaya arekerawo kudinzama nyaya hombe iri kukudaiwa nawo washingirira nepashoma kudzosera munhu zvinhu zvawakatora adzokere panzvimbo payo asenze semasenzere aita nguva pamwe nedambudziko irori aitozvibatsira ega bcause aitosenza upunyawa wacho saka ndowadzoserawo zvishoma waoneke kutangirawo pavachangamisa ndaida kubvunza kuti iwo ava vamwe vacho ivava hawanawo here zvavainazvo ivava zvokuti wangabvise zviri kudiwa pazvibatsiri nani iwawa nokuti ndowane pfuma yese yemunhu pamusoro yechangamisa akatora zvinhu zvemukomana iko zvine zvanditori nawo kana chanditori nacho mombe dzakaparadzwawo necovid yakauya ndandatengawo mombe ndashandawo saka iko zvinhu zvanditori nawo kwandaitogara kwacho ndakatopuwa kuino zvatondidzingo kwakochengetwa futi namai pari zvinhu ndotochengetwawo namai handina kana chandinachoga iko zvinhu iyo mai iri kutaurwa uyo wacho wakatora zvinhu wamafertilizer kana kuti nditi ndingati ini ndine bhegi 1 nhasi handitori musha wataitoda kuti tirimo wacho hapachina pekuti kana tikazi nhasi unoda 5 bhegi dziri maimunda munda wacho hatitori munda ndorugara mukomana iyi ndio munda watingatoti ndio munda tinobvisa ndii tingori saka handichazivi kuti nyati ndodini ini ndatopererwa kubereka ndakabereka asi munozvati pane pokuti wabereka mumutuzi kaisana saka ndatopererwa nyati handichina kupera kuguma kwandatoita vadare poitwa sei irako chamazita mambo kutaurwa namai
kana mukomana nin'ina akatorazve daatosacrifice sezvataurwa namupurisa kuti ngaadzosere awane zvanonge adzoserawo zvimwe kubva kuna nemunin'ina nemugoma zvakakosha ipapo uye ane pekutangira kuti achiona kuitawo basa rake sekutora kwamakaita zvese mchitoti zvaparara ndimakatoparadza mutozivi kuti zvese zvakaparara sei pane zvanga zvavutiwo zvese zvibva zvaparara musara musisina chinhu dzanga dzaamhepo saka imimi rwisai kutoti tabva kuno takundobvisa zvakati kuti muti wauchengetwa namai zero rako hazviiti pakuti ndakuchengetwa namai kuti unofanira kunge uchichengeta mai mama inini ndiri kuwirirana nezvekutaura divhasi iwewe tinozivana nditi zvino handisi kuziva kuti uri kuona seuri kutaura nhau iyi semurume were mukuru ari kunyatsotaura kuti iwe uome semai iwe uchinyatsoziziva kuti zvinhu zvedu nii ndakazvishandisa saka apa uri kuona uri kupa mai raramo yakanaka here kana kuti iwewe pachako unoreva kuti munhu wemurume wakaita seizvo ubva wagumirwa kuti ndagumirwa uri nyaya chaiyo chaiyo uri kutowedzera 100 pane 10 iwewe uri munhu wemurume enda usazvibate semaitiro oda kuti uite usafungidzira kuti kana ukataura kuna mambo nedare kuti hainini zvakadai mambo nemhepo idzodzo dzinongotarisana newe iwewe chitoziva zvekuita kune mabasa akawanda ekuti uedze dzimwe midzi sezvikutaurwa uedze kutsekedudza chimwe chawaona woisapa then chichidzosera nekuti iko zvine zvimwe unoti anozvigadzira sei kana iwe chinyatsa kutoziva kuti ndini ndakatora handiti nidinongokubatsira zidare kuti ndedzizvo usazvitozvipasisa kuti uite seuri kugona hausi kutombogona endi zvouchaita izvozvo ukasazvitarisisa uchinzwa mai vachitaura pamberi pamambo kuti changamire ini ndagumirwa usati mugari iwewe ukuzviziva enda kuti iwewe ziva zvekuita utsvage zvekuti utseketudze kudare zvinoita saizvozvo chawaona kuti ndadai zvinoita zvakanaka kana kuna nambabasa asi pamusoro pezvo inini imwe pfungwa yangu iri kutaura kuti changamire sungai varume ava vese vari 2 kwete kuti tisungirire vanhu vavasungirwe vese vari 2 waone kuona kuti pane zvimwe zvinhu izvo vari kudzorera izvowakatora nekuti chakatorwa neuyu chakatorwa neumwe ikongwa nemunin'ina waiona zvese zvichitsakatika asi wasina basa nazvo nekuti wachazozvidzora here kana kutaira igood example yemumusha kuti watozive kuti ndo zvinoitika chinhu chemunhu achirowiwa aore apa ndisekuru iya nzadzi yamai ndo wakatochengeta uvitombi uyo munin'ina hawazi pamwechete uyo munin'ina ndiye akatora zvinhu zvamukombo akasengesa zvakatodarozvo nyati yangozika chikauya mumba meuyu chinogona kusvika futi mumba mani meuyu saka kuti wachitodzirire ngozi iyoyo watobatire vari pamwe chete achangamene ngatidai tinoda kugadzirisa ngatisagadzirise tichigadzira zvezvinotirwadza nekuti uya kada kuti sekuru wapinde mukatama zvaakutopinza sekuru mukati saka hapana chaari kugadzira nekuti ari kutodzosera zvekuatotora zvekwamai zvezvaari kupama zvekambobvunza George ishe gwasira
chibatsirana nemuchinda uyambi muchiona kuti vakomana vari vadzore kwavadzora pavawana vatidi vachidzoka ini tibatsiridzawo tisati chibage tichakupai chibage ero ndikaenda toenda panenhau yekuti ndashaya time kutoti ndidokuhe iyo kamba yatoti nditore chibage kana tondotozozviita mani nyaya yanga ndida kutokumbira ndeyekuti mutotibatsirawo kuna chiremba sekutaura kwamboita urumuri kuti nyaya yangu ifambe naishi namama kuna chiremba amutseketudzirewo anotsvaka iye ataura kuti nini ndozvitsvagire ine anotsvaka kuna chiremba munototi ndakukumbira unaivhi yavo ngadembero mungabude henyu asi nawe ndiri kutaura ndataurazve haisati yapera ndokutondisungira kwacho kwamurita kungiriti vanhu vati muda kudzosera pfuma kuti ndishande basa inini basa ramakuda kundidzosera iri ndiri kutonzi ndibude mari ndishande mabhuku aya handinawo aya ndo handiri ndishande kwete kuti ndidzokere pamunda pfuma yamuri kuti idzoke yamurida kuti idzoke imimi rubatsiro rwamuda kuita papfuma iye kuti idzoke ndo rubatsiro rwamufanira kuita pamabhuku aya kwete uruba urwu rwamuramba muridzokera handirwoba muramba muri kutotenderedzwa ipopa muda kutotenderedzwa ipatoramba waburitsawo ndakaenda tini ndichienda ina ishe ndakupa ishe ndakupa ishe ava ndawaburitsawo hawana chinwa chatinoti tichingatibatsire padarero sandaenda kuna ishe inini chibage ndangopuwa ndopa ishe kuti muwane chikafu kusvika pamwaka unoteera handiti enda kuna chiremba ishe naye